They tried, but they didn't try much, because when the fire was still on there, who told them to break up these windows? You know. Yeah, we Nigerian women go. We ndia to kondereza zeze zo Nigerian nani mshonga. Waisia. Ona shop yake inakufa. Shop yake inapira zake zeze zilimo. Ma Nigerian na ane nyoka ma Nigerian na. Ndio to kondereza. Tiri kusangana zvakare paDestiny TV nhasi tiri kuna Cameroon uko kune mashopu mazhinji abatira moto akatsva. Mumashure mangu mune munhu asingatomboshanda kufire brigade asi ndivo vari pakati pekudzimana nemoto. Vazhinji vatataura navo vari kuti fire brigade dai yaita basa nemazvo, dai moto uyu usina kuparadza zvizhinji zvaparadzwa. Inini ndine business randanga ndichiita, ndanga ndichitengesa, ndinotengesa mahetsi neclothing yese. Zvinhu zvenyu moto watanga sei? Moto watangira pakuti mukati mune munhu anga chiwelda pamusoro angaita zvewelding muKB pamusoro ndo patangira moto. Pamusoro tangoona hutsi hwakungobuda mushopu iri pa next apa ndo patangira moto, tangoona hutsi padenga ndo pazoya fire brigade. But fire brigade patemza yasvika pana chaikwanisa kuita, yatosvika 10 minutes moto watanga. Saka after 40 minutes ndo payazotanga kuita kuiswa mvura, but fire yatangira apa. Iye zvinezvika taona maconflicting ningi, vamwe vari kuti pane munhu wegasi anga achibika, imi mukuti munhu anga achiwelda, zvafamba sei? Aiwa, hazvisiri izvo. Moto watangira apa pamusoro apo ndo patangira moto apa. Pepano munhu anga achiwelda apa pamusoro apo. Zvokutoti dai chinzi iyo inonzi chi fire brigade iyo dai yauya nemvura. Nemvura nguva ichiripo. Watosvika pana moto usati wambotanga pachitotongobuda ningire wanga wasina mvura. Ndo zvinhu zvatongokonzeresa. But moto watangira kuzasi haasi magasi. Asi magasi gasi harisati raputika, gasi akasungirwa mudenga izvezvi right now harisati raputika. Moto watangira manga muchiweldwa, then fire brigade yabva yauya pasina 10 minutes, but yatadza kutibatsira fire brigade izvezvi as I'm speaking. Gasi rakaturikwa padenga harisati raputika. 5000 liters padenga apa. Harisati raputika gasi. Dai tawana rubatsiro neve fire brigade zvingadai zvaita zvakanaka, noti fire brigade yasvika pachitanga kubuda hutsi, but tashaya rubatsiro. Zvinhu zvedu zvese zvatsakatika 40 minutes pasina zvayabatsira, ita 40 minutes. Sei tine kitchen riri apa. Tengi racho regasi asatotomboputika. Tanzwa kuti munobika, ndimi here muri kunzi mimi munobikira pamusoro apa negasi? Tisu tinobika. Makapiwa license here kuti mimi mubike, uye paka-inspectwa here pakaonekwa kuti panokwanisa kuitwa business rekubika? Zvese tinazvo. Zvichireva kuti muri kutaura imimi kuti zvoni hamusirimi kwatangira moto kwamunobikira kukicheni? Hakusiriko. Moto watangira kuseri, kune munhu anga achiwelda kuseri. Mauona nguvai moto kuti muzoziva kuti pane munhu afonera fire brigade, chii chavanga vaona? Hutsi hwanga huchibuda uku huchipinda nepamawindo pedu. Someone was holding mukati momo kuseri ikoko. Fire. And the kitchen is far away. Kitchen iri uku moto watangira uku. Ati muri kuona. Kubva iko zvine zvichienda mberi zviri kurevei nekuti muri kuti zvese zvachira mukati? Apa hatitorina kana pekutangira, hatina kana chatinomboziva kana chatinokwanisa kutsanangura, nokuti tambozama kubudisa zvinhu zvese panze, takaisa zvinhu zvese panze, and the fire yabuda panze, yapisa zvinhu zvese zviri panze. As you can see, zvinhu zvese zvacho zvatabudisa panze pacho. Hapana kana hatina kana pekutangira izvozvo. Zvabuda zvateerwa nemoto. Zvabuda zvateerwa nemoto, because pambasina hope, patemidzo papasina hope. Moto wasvika pakudzika pasi, watangira kumusoro, wasvika pakudzika pasi, fire brigade yauya isina mvura. Maburitsa zvinhu panze, hapanawo here vamwe vanga vachibvisa zvinhu kudhuze nekumoto vachiisa kure, kana kuti vamwe vanga vakutotora? Vamwe vanga vachitoba zvinhu zvakatowanda zvatobiwa, kozi dzatobvisa zvimwe zvinhu takanozvisa kuzasuko, zvinhu zvakatobiwa. Patori nemotikari dzatisi kutombozwa kuti motikari dzipi dzauya dzakalodha zvinhu, dzichiburitsa zvinhu, motikari dzichilodha dzichienda. Handi muri kuona, hatitodzizive mota dzatitodzitsvaga, motikari dzaba zvinhu zvedu. Fire brigade yanga isina kana mvura. Fire brigade yanga isina mvura 1 hour. Isi chataona isusu. Zvinhu zvichita shopu itanga kutsva.
vanhu vatanga kutora zvinhu like kuluta kuya asi fire brigade ka yanga isati yatanga kudi kudzima moto and vanhu vanga vachitoita kunge vatouya kuzoita business panapa. Vamwe ndo vari kuti moto uyu watanga kuna mai vanga vachibika negasi. So you see kuti almost vanhu vazhinji vari munomu vane magasi mumaofisi mavo, vane magasi mumabuilding various places vachibika. Zvakonzera kuti gasi rero paraputika zvaraspread angaenda nomumashopu, ende mashopu ari pano vazhinji vaaffectwa nedambudziko ratika pano. Mashopu mazhinji as you can see ese ari pasi nemudenga ose atsva. From what I have picked, pandabvunza varidzi veshopu panapa, hanzi properties worth millions of US dollars ndeye yatsva panapa. Only one shop iri apa iyi yanga ine makombiyuta nemaphones. Hanzi munhu akabva kundohodha manje yanga ine mafoni anovalue over $300,000 anga ari mushopu. Angauya nawo kuti amadistribute to various senders mashopu aye mutown. This is a very unfortunate thing. But say council, tiri kuti isusu we understand kuti vanhu vanotsvaka kutengesa nokurarama. But nyaya yekuzoti vakashandisa gas vachienda mberi kuti zvikonzere utano hwevanhu, even kutsvaka mabuilding, zvinhu zvinodini zvofa kuti zvaavoidwe. Zvakare even nyaya yegasi iroro inokonzera zvakare kuti even parasana upenyu chaiwo. We are very lucky kuti zvaitika panapa pamunhu ashaya, but on normal circumstances munhu angotofa nenyaya yegasi iroro. Ende ndakatenderera mutown muno ndikaenda pamarket square Copacabana 4th Street kune vanhu vari kubika nyama muCBD. Even my health promoters havabvumi kuti izvo munhu abika nyama muCBD asina mvumo, asina license, asina health certificate, ende vari kubika nyama iyoyo negasi. Think of kuti pakaita gasi raputika paringi pamarket square paine mabhazi akazara vanhu, disaster richaitika ipapo. So ndiri kuti inini kaya secouncil tichapinda paground kueducata vanhu vese vari kunyanya avo vari kubika mutown, even vanogona chibage mutown. Moto kuti nongotambukira zvafe zvakadini zvakawanda, but kuna vanhu vazhinji again vari kuita mawelding mutown, vamwe vachigadzira magenerator epetrol. When magenerator epetrol ikabatira moto can actually easily spread vanhu voita disaster mutown. So ndiri kuti ise council tichagara pasi very soon in the next few weeks kuona kuti toita sei kuti tidile nyaya iyoyo, because upenyu hwevanhu hwakakosha, even kuchengetedza maproperties. Fire brigade vasviko here pachiri nenguva kuti vazokwanisa kudzimura moto uyu, uye vanga vaine mvura here? Chokwadi fire brigade yauya yasvika nenguva, yasvika zvakare ine mvura, but dambudziko raita nderekuti izvo mashopu mazhinji akutora kwandaita vanhu vazhinji ivava vanhu vekuti izvo vazara nemagasi stove mashopu ani awo. So paputika one gas stove yaspread including shop yataisa magenerator anga ine petrol. So ini ndiri kuti nini fire brigade yatry paende kunapo, but again tine challenge futi yekuti izvo tine shortage yemvura. So what happened is kuti izvo mvura yedu isusu yange yapera pane imwe source. So paenda kuita review ndobva vasvika pasina mvura, ndobva vandotsvaka pane imwe area. Tatama kuti pipe inei yakonta from down there kuti at least odini vadzime moto, but they've tried because vabatsire kuti mashopu ese ari apa asatsva, ese ari even ari kumusora, otherwise it is going to be a disaster. Kwe mimi maitei kuedza kubatsira patanga moto? Isa tinachita kubatsira nacho. Tangwasa ngoseva zvinhu zvedu chete. Tora zvinhu zvedu mushopu chete. Imimi mutori neshop iri panapa? Irave. Pane zvinhu zvenyu zvatsva here kuti makwanisa kuburisa zvinhu zvenyu zvisina kutsva? Zvetaburisa bo. Haina zvosafa. Munotengese chii panapa? Toshandira machaina. Mune muchaina shop. Munotengeswe chii? Makazara majezi, mabhora, mapushi, macrooks yeah. Patanga moto matanga kuzviburitsa here kuti mangomiriro kuti moto wapisa kunwe nekuti hauna kuzoenda kwenyu? Totanga nekutobuditsa. Tatombotanga takazvisa apa panga pasina ningirina pa moto usati wazvo tazozvibvisa kuti chizunza uko. Tiri kunzwa kuti kune vamwe vanhu vanga vachiburitsa zvinhu zvavo mukati kuti zvichengetedzeke, asi patozoya vamwe vanga vachitora vachiba. Imimi hamuna kuona dambudziko iroro here kuti zvinhu zvenyu zvamaburitsa zvimwe zvabiwa? Zvinhu pazvabuda pazvanhu zvakazara panze apa, saka kuti titi hazvina kubiwa katinganyepa kana nezvedu zvatombotorwawo, asi kungoti zvimwe zvacho hauzokwanisa kuona munhu wese anenge atora, but zvinhu zvedu zvizhinji zvatorwa. Vamwe ndo vatati tichibata tichirova. Matombobata mukarova? Tatomborova because tichibata mbavha tichirova. Ininiwo ndarohwa nepolisi ndiri busy kutora zvinhu zvemurungu wangu ndichirongedza. Mva ndakandirwa matiye gasi, mva ndadona, mva ndazokwira nepamusoro pehari ndichitiza. Polisi payauya yanga ichingorova chero here? Polisi yavo yauya yanzwa kuti pana vari kuba zvinhu zvevanhu, mva varova munhaba, mva watanga kukanda matiye gasi. Pakandwa matiye gasi ndipo patatanga kutiza.
Masongobatanzirwa mukati achifunga kuti muri mbavha. Ndazongobatanzirwa mukati achifunga kuti ndiri mbavha. Aisati ambotaura kuti nyaya mbavha. Wangobva uko wachikana matiga. Svika panapa tatozosiya zvinhu zvega panapa tikatiza ndazoponera ujumbo kundato zvitonzi zvondambodona but ndadona. Fesi yatotsva iyi ndatozo asi chikumbiro chatiri kunacho ndechekuti kana fire brigade ichinge ichiuya kudambudziko ngaive ine zvakakwana, because right now wauya panapo waikwanisa kukunda moto, wozowauya moto usina kana ine awa watanga kubvira ende uchiri mu one room, wauya wakasvikomisa mota dzawo wakatarisa moto instead yekudzima moto. Wabva ipapo watozoona kuti moto uyu wawandisa ndopo wabvisa motikari dzawo apa ndobva wanodzipaka uku. Izvozvi right now mukatarisa imimi mapaipi aya vanhu vari kushanda nemapaipi atori maindividual macivilian ivo vakatobatanidza maoko avo kudai vari kutarisa situation yakaita se vari kutoita kuti ndo vane mabuilding atsva. Saka ipapo ngapagadziswa kuti kana wachinge paitwa dambudziko wafonerwa ngauye vaine zvakakwana than kuti wazotanga kutsvaga zvinhu wasvika panzvimbo. Ndo zvinhu zvatiri kukumbira kugadzirirwa basa rayo. Fire brigade yaisashande basa rayo apa. Vanhu ndo vakutosha varidzi vanoshanda mashopu ama ndo wanga wato fire brigade apa. Ane shopu weza anga anoshandira apa patsva apa ndiye anga achidzima moto. Fire brigade yanga iri kuroko. Yakatomira uko. Singashande kana yauya kuzodzima moto ngaidzime moto. What I heard is there's a fire upstairs. There's a fire upstairs. When we went there, there's a lot of smoke, so we cannot do anything. So my warehouse is saved. I thank God my warehouse is saved. I'm there. So I thank God for everything. But everything what God cannot do does everything in the shops. Yeah, we're burnt. Are burnt. I think my all the whole brothers, shops, everything. Yeah. I was thinking the building will collapse on top of us. So you are the one with these things that are being moved? Yeah. That's my shops. That's my shop. That's my shops. So some of your shops have been burnt down, and you are saving some of them. Yeah, I'm saving some of them because the fire is still on there. So I'm saving some of them. Do you have like insurance against fire? No, we don't have insurance. But I don't know the owner of the building if you have insurance. But I don't have insurance. I don't have insurance. Were you here when the fire brigade came? Yeah, I was here when the fire brigade came. What do you want to say about the way they came? They tried, but they didn't try much, because when the fire was still on there, who told them to break up these windows, you know? But the first truck that came, they didn't do anything. Then the second truck that came, now it is when they started trying to quench the fire, but the fire have come down down shops. So we can say that the fire brigade have been found wanting. I can't say, but they didn't try much. They didn't try what I expected them to do. Can you tell us like what you estimate have been lost? The estimate of the value of the things that were in your shop? The other side of my warehouse, I have a lot of weaves. It's in boxes. It's about $100,000. That side, because it's full of warehouse. The warehouse is full with weaves. Yeah, the other side. So they have been bent? All was bent. Yeah, we do Nigerian women. Uyu ndiye atokonzeresa zvese izvozvo muNigeria ari mushonga. Waisiya. Ona shopu yakaina kufa. Shopu yakaina kupfira zvinhu zvake zvese zvirimo. MaNigerian aya ane nyoka MaNigerian aya. Ndo atokonzeresa. Dai MaNigerian adzokera kunyika kwawo. Vari kuvhiringidza. MaNigerian ngaadzokere. MaNigerian ari kuvhiringidzira mashopu kuti kutoshaya pekutengesera maZimbabwe. Vatora maweredha. Mune madzinyoka avo zviizvi zvavari kuita zvese umu. Tikuwaziya MaNigerian. Dai mambotibatsirawo vadzokera kunyika dzavo vanhu ava. Zvose muone tatadza kutoshanda nhaka. Ndakana mari yekupa mukadzi wangu izvozvi. Tatovhiringidzwa basa. Zvose muone tikutonhuwa mukanwa izvozvo hatina kana sendi. Zvachasiridzo. Haiwa taneta navo vanhu ava. MaNigerian iyewe mhanza zvake hazvina kutsva. Sei zvake zviri kubudiswa? Sandawana. Plus ndiyangana weredha wake. Ye. Aiwa zvimwe zvachasiridzo MaNigerian ari kutikwadza nemushonga munyika munomu. Taneta navo vanhu ava. Aiwa zvanyanya mai. Maiziya mai. Aiwa tachema. Kunzwa mai. Tinoshaya isusu vekutengesera MaNigerian atora mashopu ese aya. Isusu maZimbabwe tichautoita sei? Asiridzo. Aiwa ataneta mudhara.
kwete zvekunyema ngoma paunoshandisa vanhu mahara. Inozana sisi wedu varimomo harutongoshandiswa mahara kunzwa twade kutotorara hapana basa. Kunzwa taneta navo vanhu vangoma we are sick and tired. Taneta ididi tinotozvimirira pano pabasa pangu apa inotasai pakamira mapurisa todya mapurisa here kumboku tonodya mapurisa here kumba tonodya mapurisa here tatomukira mahara kakote zvekunyebaka. Watanga nguvai motoyi watanga nguvai? Moto wangotanga mai na yeye auya naweredha uye muNigerian uyu. Nguvai? Na 1 o'clock kumati 1. Inodzatofowa mai handakana cent. I'm suffering for nothing. MaNigerian aringoenda nemari nemasandawana. Weredha zobuswa sagona kufema wamukira mukatanzu zabude unobira zvinhu. Weredha kuweredha manje moto wakusvika pakutobvira kudaiwo. nemuNigerian asi zvake hazvina kubvira. Tatozorova pakati nemajebhu kwakuti tirivhure. Pasina majebhu amai apa hatisi kubhadharwa futi. Ndimi mazoburitsa welder. Tatozoburitsa weredha iyeye kuti abude. Haana kutsva here haana kukuvara. Weredha safoketa tatozomudira magogeti kuti amuke. Tatomuzora-zora kogeti kane mateigasi azokandwa zvizvi. Madzibaba omwe atozomubata musoro kumunamatira kuti abuke. Tatototi afa. Konyaya yemategasi yamuri kutaura zvofamba sei? Pakandwa 1 kavanhu vanga kuruta. Abata bhasikoro abate chii. Saka tegasi ratobatsira because zvinhu zvanza kutotorwa. Maiziya mai. Aiwa abati weredha uyu ndiye auya nemoto weredha uyu. Weredha auya nemoto weredha ndiye auya nemoto atachisa. Apa anga kakirwa mukati. Ani mungoona mai. Tozoya nemwe fire brigade kazama kudzima apapo pakazoputika. Vanhu varambe vakaungana. Polisi inobva yauya. Polisi kobva yatanga kudzingirira vanhu kuti sudurukai. Vanhu kobva vatanga kuramba. Ini fire brigade yasondiafekta ndatogeza nerevive kumeso. Chemo chedu kuti mategazi anokandirwei pasikurwisana vanhu. Kotese sisa totongokwara kana kufondwa nemoyo nyaya. Tisitapisa mudhuri here kana tatoya kuzoona ndabatsira vanhu. Ina ndorina kana mattress iri apa ndabetsera. Tauda dzingirwa kuti vanhu handei.